Hola. DUPA, two officers, 2 minutes in the building. Rolenda bana bamkala Rusika para FM 58. Ayeye 58. Yofara 58. Rusika ma legend yanepa. Watu banja dizo rina 15 years kuchimbira na para birthday ngona hiyo. So rina musi udeti azyaura. Ndopfala zinantuzvifa. Ola rikanema media show ayeye mapantsulo swika kaya import awe ava nandi navo zvina zvazvina pano ndikonyanga fasori ava nazve vabvisa zvone ndizvipiwe pano zvine vangareta vangana pakatakataka upa ndikonyanga kudiva sori namusi ndikonyanga kupfeledza mini kavatalei namusi ndova sumedza uri dhupa ndinyire napachitodiwa zori hush dhupa vatu vachiyaura namusi chiyaura uri dhema ngamirenje fer ndosvika ndoimpota nawe madhaivha nevasiriasi ndotoka pasi namusi vavona mirenje kudhaivha ntamu zvine rangatomangazvo ndizvipiwa uri vataleli vatakari namusi kuro watomangalira muna mdzimu ari pfekori ngandiraine uyo mushumo wakazviyo 2 minutes dotazvaura chamumwe parapara nibhozo aibhozo parapara chaivha chitoko
osvika mapanzula osvika rine tizitoite the best eritera zvinhu repano ngakhani hayo nene limone luhurukemia so aunazvikuita achivanyaramanda ndokasashinetinobuya ndikoliwa vana ava vatu vakaoti vapiwa uri muimbi akasiyana unourukira mandava vazokona ngestage yanyere kuti vakufona rumwe ndivakumakudeya ndiyakuti pano mara nani mere ndikukwazi